Ini ndakamboshanda kuSouth Africa, asi ndakabva ikoko ndine secret isingatauriki pavanhu vekuziva. Zvakaitika ndezvekuti ndaishanda pane rimwe purazi, asi purazi iri foromani wepo aiva muZulu, aiva neutsinye kumaZimbabweans zvisingaite. Waiti kuti ukwanise kupinda basa papurazi apa, waichereswa trench rakareba 30 meters kudzika. Apa vaida kuti ridzike kusvikira mumabvi chaimo. Iniwo ndichipinda basa ndakashungurudzwa naforomani uyu nevamwe maZimbabweans vainge vachitsvagawo zvene kuna foromani uyu papurazi apa. Pakazouya mumwe murume aibva kuma-areas ekuna Nachiredzi. Murume uyu akatsvaka basa, iye nemukadzi wake vakabva vawana basa, asi foromani akatanga kuchiva mukadzi uyu. Foromani akazosvika pakudanana nemukadzi uyu, akabva atopa mukadzi uyu rumu yake, asi murume uyu akangoshinga kunyange zvainge zvakaoma, achisekwa nepurazi rose kuti mukadzi akatorwa naforomani. Pakati papera kuda ndofunga gore, foromani akazongomuka akafira mumba. Hanzi postmortem yakati akaitwa food poisoning. Izvi zvadarika, murume uyu akazonditi, Shamwari, ini ndava kusiya basa kuti ndirambe ndongoshanda ndakatarisana nemukadzi akandirwadzisa kudai, handichazvigoni. Nekuda kwerudo nevana vatakaita, tinokwanisa kuzoguma tava kudanana futi. Akabva ati, asi ndine mashoko akandiremera muhana mangu. Akati, unoona Sahwira, chaisava chido changu kuti ndiuraye foromani, asi ndainge ndarwadziswa kusvika pekupedzisira. Murume uyu ndakamubvunza kuti makauraya foromani sei? Iye akati, ndainge ndava negore ndichitarisa mafambiro aforomani uyu. Ndikabva ndaona kuti maweekends mazhinji kana kanwa anodhakwa zvekukanganwa kana dhoo chairo. Akabva ati about 4 times pandakapinda mumba make akadhakwa, ndikagara ndakamutarisa ndakabata banga, asi ndikaona kuti ndinokasika ndabatwa. Saka ndakazotora mushonga ndikaita wokubaya nejekiseni ratinoshandisa kubaya mombe, ndikamudzipa kusvikira apera mweya. Ini pandakaudzwa mashoko aya kusvika muzuva ranhasi handina zororo mumwoyo mangu, kunyange hapo papera 9 years, asi fesi yaforomani ava vekuurayiwa haidi kubuda mupfungwa dzangu. Murume uyu akazongosiya basa, mukadzi wake akazosara akafira pakomboni ipapo. Vanhu vakati akaita siki yesifilisi, akaivanza but zvakazomuafekta paakatanga kumwa mapiritsi echirwere ndokubva afa. Mukadzi uyu akashaya, pakashaya akakwanisa kuendesa chitunha chake kuZimbabwe, saka akazongovigwa nehurumende yemuSouth Africa. Iko zvino kuZimbabwe ndinoshanda ndichidhiraivha, but ndine nguva dzandinonzwa sekunge mumota munenge muine mukadzi uya achiti zvawaramba wakanyarara usingatauri nyaya yawakaudzwa. Zvinhu zvinongoitika maybe for about 2 seconds. So I don't know, pamwe ipfungwa dzangu dziri kungoimagina, but ndiri kupika jeri pasina chandakapara. Ndinofanira kuita sei nehama dzangu kuti ndiwanewo zororo muupenyu hwangu.